Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa. Ichi chirongwa chatinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Chekutanga ndinoda kungotenda one of our listeners, she helped us kuti pakwanise kutengwa preparation. There was this other Haidi akambouya neconfession yake tikaiverenga, then one of our sisters who is a listener vakabva vauya vakati, Mukomanashi, I would like to offer a hand of help to that young lady arikunetsekana nepreparation. So as of now preparation yacho yakatotengwa. We are very happy about that. And on another issue, we have one of our listeners ane YouTube channel yake. Right now she is studying in China. So pa channel pake she teaches people. Let's say you want to go and work in China but you don't know kuti process yacho inofambiswa sei. Just go to her channel and see the documents you need to apply whether to work or to study in China. So kune avo vane vana vekuti muruda kuti vana venyu vazoenda kunodzidza kuChina, or maybe if you want to go and find a job in China, just go to that channel and see for yourself. I will put the link to that channel in the comment section and also in the description box. So Confessions family, let us try to support one of our own internationally tinotodao Zimbabwean YouTubers who are going to represent us. Let us get into the program of the day. Ndati ndichitanga kuda kurekoda for the episode yanasi pane umwe muteereri ava andiforwardira this message. Hanzi Mukoma, please try to read this message on today's episode mukwanise kuchenjedzawo vamwe zviri kuitika. So message yandaforwardirwa yakanyorwa iyo ichinzi, hello, good morning. Thought to share this to you all. Nezuro kuseni around past 4 a.m. we were driving, me and my husband, from Waterfalls. So tanga takatakura vano ava vainge vachifanira kuzosara kumbare. So patakazovaburutsa kumbare kuya pava pasvika varume 4 vachiti turikudawo kunosiwa kuSunningdale. Then my husband ndokubva avati $15 zvikanzi okay. So pavakwira mumotikari, then we discovered kuti vainge vakazara ropa vese vari 4. Kuvabvunza zvikabva zvanzi we were fighting parwiwa pano ipapo. Tikati zvekuzotozara ropa kudai here? Zvikabva zvanzi apa vanga vaine kamwe kabegi, but kabegi kaya kanga kachitoita kuchururuka ropa. Ndokubva tavati isai kubhuti begi renyu. So tabva tamiswa nepolisi yepambare police station iya. Vakabva vati vari kukumbirawo jegi. Tabva tavapa jegi riya. Then my husband ndokubva atanga kuudza mapurisa kuti vanhu ava vandiinawo motikari, I am suspecting them. Mapurisa ndokubva vamira kumberi kwemotikari yedu vachiti motikari iyi yasungwa. Ndokubva vazotora varume vaya ndokubva vavaisa mukati. Oh shame. Varume vaya vazotanga kutsanangura nyaya yavo. Vedu weka vanga vatouraya gadhi wechikadzi on a certain premise. Ndokubva vatora moyo wake ende vanga vachitoti tatora generator. Apa generator racho mazi generator aya anodhonzwa nemotikari. Apa vanga vachiendesa generator iroro to a certain mine. Gadhi uya wavanga vauraya ndokubva vasiya vamukanda mugadroom. Then pane umwe gadhi anga ari pa next door premises abva aona mbavha idzi. Mbavha idzi padzazviona kuti taonekwa nagadhi wepa next door ndokubva vasiya vamusunga so that they can escape. Apa kutyisa kwazvo gadhi wacho wavasiya vauraya uya pavarume 4 ava patori nemurume wake. Murume wacho iye achiexplaina aiti, pandakasvika pabasa pemukadzi wangu ndakabva ndamudevedza nezita remwana wedu. Iye akabva atouya achiti ko murume wangu, ndokubva atouya kugedhi. But achingosvika pagedhi paya shamwari dzemurume uya 3 dzimwe dzacho ndokubva dzatotanga kuataka mukadzi uya. So I thought to share kuti it's another strategy yava kushandiswa nemakororo iyi. Apa she was at night shift. Takatosiya mbavha idzi dzatova mumacells vakaiswa ma-iron legs vose. Ndo message yandatumirwa neumwe Haidi vedu wenyika yatava kurarama yakaoma. Apa mukadziwo anenge ati, regai ndibatsirane nemurume wangu ndiende ndichinoshandawo as a security guard usiku, but murume obva akutevera kubasa ikoko, obva akuchekeresa, obva atora moyo wako. Zvakangooma veduwe. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera.
Anzi hello Mukomanashi, inini ndiri murume ane makore 26 ekuberekwa. Ndine mwana wangu 1 ende mukadzi wangu iye ane mwana wake 1 already. Dambudziko rangu nemukadzi wangu rakadai. Mukadzi wangu anoti iye haasisina kana mafeelings neni, anoramba kurara neni kuti ndinzi ndaita bonde nemudzimai wangu. Ndinotoita wekumanikidza kuti tirare tose. Sometimes tinokwanisa kutoguma tava kurwidzana. Iye anoti pese pandinodzoka kubva kubasa anobva arara akapfeka, asi kana ndisipo anorara hake asina kupfeka, uye anongobuda pamba achiti ndiri kumboenda kuchechi kunodzidzira, asi kumba anozodzoka manheru. Apa vaanoenda navo vanodzoka kubva kuchechi nguva dzichiripo, but iye ndiye munhu wekupedzisira kuzodzoka kubva kuchechi apa anodzoka huri usiku. Ndikada kuti nditaure naye panenge pakanganisika, anobva atanga kupopota achiti ndinomushusha, ndinotaurisa. So inini ndava kungonyarara, asi mafambiro ake inini handichamanzwisise. Uye chimwe chinhu ndechekuti pese patinoti nhasi tinorara tose, mwana wangu anobva apatika, obva atanga kuchema zvisingaiti. Saka kuchema kuri kuitwa nemwana pose pandinoita bonde nemudzimai wangu ndizvo zvava kukonzeresa kuti ndisanzwisisa kuti kochii chiri kumboitika. Please ndiudzeiwo kuti zvingava zviine zvazvinoreva here izvi zvinoitwa nemwana kuti pose patinoita bonde obva atanga kuridza mhere. Please ndibatsireiwo, ndapererwa nezvinhu izvi. Ndodii pazvinhu zvakadai? Should I stay or should I go? Iyi ndiyo yanga iri message yabva kuna Heidi. Please let us help him in the comment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Anzi Mukomanashi muri sei? Inini ndiri murume ane 28 years. Ndakaroora ndikabva ndaita mwana mukomana nemukadzi wangu, ndichibva ndatanga kuhurira mukadzi wangu. Zvadaro ndakazomukumbira ruregerero, ndokubva taregererana hedu. Ndichibva ndazotaura nemaboss ekubasa kwangu, mudzimai wangu ndokubva azopindawo basa. Pasina nguva ndokubva tatanga kunetsana, not nenyaya yekuhurirana, no, neimwewo nyaya. Mukadzi akabva aita imwe phone nerimwe line, but ndainge ndisingazivi kuti iye ainge ava neimwe foni nerimwe line. Nekufamba kwenguva ndakazozviona, ndokubva tazosiyana. Ndichibva ndazoroora mumwe, asi nekuda kwemoyo wangu ndakabva ndatanga kunzwa kuda mukadzi wangu uya wandakarambana naye. Kutaura kuno nyaya yacho iri kutogarirwa pasi nevanhu vakuru. Ini ndakazoendawo kwana sekuru vemukadzi uya kuti inini ndichiri kuda kugadziriswa nemudzimai wangu, but iye haasi kuziva kuti kumba kwangu already kuno umwe mukadzi ane pamuviri. Please ndibatsireiwo, ndapererwa. Musanditukawo please, ndipeiwo pfungwa dzenyu kuti apa ndopafambisa sei. Ndichange ndirimo mucomment section. Ndiyo yanga iri nyaya yatakatumirwa naHeidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Anzi hello Mukomanashi, please post for me as Heidi. Inini ndiri munhurume 32 years old. Ndiri kungoshayiwa mari yangu, kwete yese, inoita zvekutorwa, imwe yobva yasiiwa musechel nekabhegi kadiki. Apa ndinenge ndakatokiya. Kana kuri kunzi ndikaenda kumba kwehama yangu ndaita zviya zvekushanya, mwana wangu mudiki ane 2 years anobva arara achivhunduka zvekuita faninge ari kuona chinhu chiri kufamba mumba. Please zvinhu izvi zvingava zvichireva kuti kudii? Ndatova munhu wekuti ndakuita sekunge ndiri kurasika pfungwa nezvinhu zvandiri kusangana nazvo. Ndiyo yanga iri nyaya yatatumirwa naHeidi. Pava papinda imwe message ku WhatsApp. Let me try and read that message. Hanzi hello Mukomanashi, hide me. Nyaya yangu yakamira sekudai. Inini ndiri mudzimai ane makore 22 ekuberekwa. Ndava ne3 years ndiri mumarriage, asi mbereko yatoramba kutamba zvachose. Kubva zvandapindawo muwanano iyi ndakangoita miscarriage kamwe chete muna 2021. Kubva ipapo zviri kutoramba Mukomanashi. But nyaya hombe yazondiunza pano, ndava ne8 months ndisingaende kuperiod. Kufamba ndanyara Mukomanashi, ndafamba kumaprofita, kumadoctors, even kune vaya vanoita zvegreen world ndakaenda. But Mukomanashi, kunyange zvikanzi mari dzandaburitsa, mari dzandashandisa dzakawanda kuti tikwanise kupedza dambudziko, asi zviri kungoramba ende nanhasi mari dzacho dzichiri kungobuda. Murume wangu
akamira neni hake. Hapana paakambondisiya pamaproblems ose awa atiri kusanganawo nawo. Ndiri kutsvakawo help kubva kumhuri yeZimbabwe. Kana paine vanokwanisa kutibatsirawo, please help us. Kana mazoposta, please notify me ndikwanise kuzotevererawo mucomment section and also hide my number. Iyi ndiyo message yatatumirwa naHaiti. Regai tibva tamutumira macontacts amukoma vaya vanoita zvemaherbs, maybe vanokwanisa kubatsirikana. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Anzi, hello Nashi, please post for me. Inini I am a single mom, but I want to tell you this story yakamboitika kwandiri pandainge ndakambororwa ndokubva ndagara mumba kwegore, asi ndaitikana ndakarara nemurume wangu. Ndainzwa kunge iye munhu wekuti aingosvika pandiri obva andidzipa. Sometimes zvinhu izvi zvaitika kuhope, but later on ndakazoona kuti kundidzipa kwaainge achitondiita kwainge kuri kundidzipa in reality. Amene kuti chii chakangoitika. There was this other day ndainge ndisati ndanyatsokukotsira, ndakaona murume wangu achisimuka kubva patainge takarara. At that time tainge tisina kana mbedha, taitongorarawo pasi. Saka akasimuka zvinyoronyoro. Inini ndokubva ndamutarisa. Akabva aenda ndokubva anovhura kamwe kabox. Chakaita kuti ndizomuona, it was because foni yake kuda yainge yava kuda kupera moto. Ndokubva adzima torch yefoni yake, akabva aenda akanotora kamwe kasolar light kataishandisa at that time. Muchibox muya akabva aburisa zviya zvigaba zvinoisirwa dovi rekutengesa, but muchigaba umu mainge makazara powder imwe yainge yakaita yellow. So powder iya akabva aisa muruoko rwake ndokubva auya pandiri, but zvaakaita achibva pachibox ipapo zvakatondinetsa because akaita zviya zvekukambaira kusvika asvika patainge takarara ndokubva atanga kufuridzira powder iya patainge takarara. Inini ndakabva ndamuka ndikati ko muri kuitei? Iye ndokubva ati aiwa, izvi ndizvo zvatinoita mumusha medu. Kana wapinda mumusha medu semurora, we want to make sure kuti unenge wakachengetedzeka. But zvinhu izvi zvakabva zvatanga kundinetsa ende zvakabva zvakonzeresa kuti ndive munhu wekuti ndainge ndava kungogara ndichingoshushikana mumwoyo mangu, because ndakabva ndatanga kurangarira kuti the first time randakasangana nemurume wangu, mangwana makuseni takati tichimuka tainge takawaridzirwa rimwe jira rainge rakaita rewhite, but jira iroro takabva tarishaya. Ndakamubvunza kuti ko jira ratainge takawaridza apa raenda kupi? Iye akabva ati ndatoenda ndikanoripa vana tete. Ndikabva ndamubvunza kuti ko jira racho unoenda naro iwe usina kundiudza, plus waribvisa nguvayo, because tese tanga takarara. Zvikanzi ndakusimudza ndikakuisa paside, ndokubva ndatora jira ndikaenda naro. Kubva ipapo ndakabva ndatanga kuluza weight, ende ndaita kuluza weight day by day. Ndaiti nhasi ndikakwinya sketi yangu ndikaisoneredza, mangwana makuseni futi ndinotomuka paya pandinenge ndasoneredza sketi inenge yava kutodona, ndakasvika pakuita kaslender chaiko. Then ndakazoudzawo tete vangu zvese zvandainge ndaona murume wangu achizama kundifuridzira imwe powder. Tete ndokubva vaudza baba vakazongotumira vamwe sisi vangu. Saka pandainge ndava kuperekedza sisi vangu, sisi vakabva vatondibata ruoko zvikanzi iwewe hauchatodzokeri. Izvezvi tava kutotsvaka motikari titodzokera kumba. Ndokubva vatumisa imwe motikari tikatopinda tose. Saka hama dzangu ndakambozama kudziudza kuti hongu mauya yenyu mukanditora, ko zvipfeko zvangu handizokuvadzwi here? Vana tete ndokuzodzokera kuti vanotora zvipfeko zvangu, but pavakadzoka nazvo ndakabva ndavaudza kuti pane zvimwe zvinhu zvamasiya. From there on vanhu vakazongoti tichazodzokera kunotora zvimwe zvacho, but hakuna kana akazomboitawo hanya nazvo kusvika muzuva ranhasi. But dambudziko ravapo mukoma Nashi nderekuti munhu wose wandinofambidzana naye mukoma, it's either anongotanga kungoita minyama kana kuti anongotanga kuita umwe urwere wekuti kunyangwe iye haatombonzwisisi. Saka chazondiunzawo pano ndechekuti pane umwe munhu wandiri kufambidzana naye andirakidza kuti iye anotoda kuti ave serious neni zvekudaro, but I am afraid because the first time yatakasangana pabonde pane zvimwe zvinhu zvakaitika zvekuti inini ndakangopretenda sekunge hapana chandinoziva. Chakaitika ndechekuti the first time yatakasangana pabonde takasangana zvakanaka. Paakazoda kupa makechi 2 paainge ari pamusoro pangu, munhu
akangokaruka atoburuka zvefast akati waonawo here zvandaona? Ndikati no, hapana kana chandaona, but inini ndainge ndatoona murume wangu uya wandakarambana naye achipinda mumba ainge akabata demo racho ranga rakatozara ropa. Then uyo murume akabva atondipa the full description ene ndikabva ndatoziva kuti zvandainge ndaona nayewo ainge azviona. Now I am afraid kuti kana ndikazobuda pachena kuti zveshuwa murume uyu waari kuklema kuti iye akaona neniwo ndakamuona ende munhu iyeye munhu wandakambofambidzana naye kudhara, ndiri kutya kuti munhu uyu anobva andiramba, because there was this other day ndainge ndatoenda kumba kwake, then iye akabva andiperekedza. Patakazosvika pamateksi takati tichihagana, so akabva andiregedza very fast because akabva andiudza kuti murume uya wandakamboona that day ndamuona akamira kumashure kwako. Please vedare ndibatsireiwo nemaideas. Ndoramba ndakachengetedza secret iyi here? Maybe iyi ndiyo marriage yangu yandakasikirwawo naMwari, but ndiri kutya kuti murume uyu kana ndikangomuudza kuti from day one zvese zvaakaona zvaitova zvinhu zvechokwadi, maybe you will be afraid kuti zvinhu izvi zvinokwanisa kuzomuataka. Ndichange ndichitevererawo mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe, iyi ndiyo nyaya yatakatumirwa nemwanasikana uyu. Let us help her out mucomment section. Rekaitibva taenda panyedu inotevera. Hanzi hello mukomanashi, please help me out because rimwe confusion riri kumboita richipinda mubrain dzangu, anditombozivi kuti ndichakwanisa here kuramba ndichirarama. Nyaya yangu yakamira sekudai. Inini ndakarorawo pfambi yemubhawa nekusatoziva. Ndiri murume ane 27 years, ndine mukadzi nemwana mucheche. So zvakaitika ndezvekuti ndakasangana namadhamu vangu ava mutown. Iye anogara kumabvuku, inini ndinogara kuNorton. Saka takataura kusvika tazodanana, but mukoma chakandiconfuse ndechekuti madhamu vangu kubva the day randakatanga kuvanyinga, munhu akatondirakidza kuti iye aisatombojairika zvekudaro, akatomboramba nemafone numbers ake. Ndakaita zvekumubhega chaiko kusvika azondipa phone number dzake. Pandakazotanga kumunyenga akaramba. I tried for almost 3 weeks ndichingomunyenga kusvika azondibvuma. I was so happy the day raakazondibvuma, because apa ndakatozviudza kuti ndainge ndazvibatira munhu wekuti iye akazvibata. Iye akabva atanga kundiudza kuti ainge akashayikirwa nevabereki vake asi anogara nasisi vake. Zvadaro takabva tatanga kufambidzana kusvika iye ati ainge abatira pamuviri pamwana uyu mucheche. Inini ndikubva ndazowanawo basa, but kunambia kwandainge ndawana basa handina kukwanisa kushanda kwemazuva akawanda, because pane umwe musikana wemuraini medu akangondimisa ndokubva ati do you know kuti kana musipo mukadzi wenyu anoenda kutouchline. Zvinova zvinhu zvakandinetsa kutambira at first, but ndakazoti ndagara pasi ndokubva ndatanga kufunga kuti why musikana uya ainge andiudza mashoko iwawo. At first I just thought kuti munhu wekuti aingoda kudhingura madhamu vangu iye obva angopinda panyanga. So ndakabva ndazogara pasi nemusikana uya ndikabva ndatanga kumunyenga, but it was a way yekuti ndikwanise kuona kuti zvacho zvaindiudza zvainge zviri zvechokwadi here kana kuti, but iye akabva andiramba, akabva andiudza kuti no, zvandiri kungoda ndezvekungoti mungobatsirikana muzive kuti mukadzi wenyu ari kuitira chipfambi chake kumabvuku. Kana muchida just lay out a trap, itai sekunge muri kuda kumboshanya, pamunozodzoka mukadzi wenyu ambomuwane ari mumba. Iye akabva andiudza kuti azozviziva kuti mukadzi wangu ndizvo zvaanoita. Hanzi akambouya akapekwa apo neimwe motikari, ndokubva auya akanoka padhoo pangu akabva ati kosha, hausi kuda here peace job rekuti usare wakachengeta mwana wangu. Saka hanzi ndakamuchengeta the first night, but ndakaona kuti mwana uyu anochema zvisingaiti plus achiri mucheche. The following day paakada zvikare kundisira mwana ndakabva ndaramba. Saka iye anoti the reason yaari kunyanya kuwirirana nevamwe mai vanogara pa next pedu, mwana wangu uyu mucheche ndipo paari kusiiwa each and every night. Saka ndakabva ndangooneka zviya zvefeki kumudzimai wangu kuti ndichamboshanya somewhere else. Ndokuzodzoka usiku, ndadzoka ndakasvika pamba, door rakakiwa. Apa mwana ainge achitorakidza kuti aive ari pa next door. Ndakaenda ndikabva ndanonoka pa next door, ndikasvika ndikatora mwana ndikabva ndabvunza kuti ko amai vemwana vari kupi. Vayave pa next door ndipo pavakabva vatanga kundiudza kuti mudzimai wenyu abuda aenda kubhawa. Ndakarwadziwa zvisingaiti. Ivo vakabva vati please, kana kuri kunzi mukazotanga kunetsana nemudzimai wenyu, isusu we don't want to get involved. Tangokuudzaiwo kuti mukadzi wenyu ari kubhawa, not
kuti muzonetsana nemukadzi wenyu nekuda kwemashoko atakuudzai. Ndakamirira mudzimai wangu akazouya kuma 1 am. Akangoti achingopinda mumba akabva ndoona kuti inini ndainge ndiri mumba ndichitosvusvudzira mwana, ndokubva atanga kuridza mhere achiti ko wandiroverei, ndokubva atobuda mumba achitiza. Ndakazoona mangwana makuseni munhu achisvika pamba nemapurisa. Inini ndokubva ndatotorwa nemapurisa tikadzokera kupolice station. Ininiwo semunhu wekuti ndagara ndinotya mapurisa, takangoti tichingosvika papolice station ndokubva ndatanga kutoburitsa musodzi ndichimukumbira ruregerero because ndainge ndava kutya kuti ko ndikazovharirwa nemhosva yandisingazivi. But dambudziko ravapo mukomanashi nderekuti nanhasi tigere tese nemukadzi uyu, but mukati memwoyo mangu zviri kundirwadza kuti iye why asina kundiudza kuti iye anoita zvekupinda mumabhawa, ende kuti titaure pamusoro penyaya iyi haadi. Hama dzake ndidzo dzinoziva kuti iye anopinda mubhawa. Saka promisi yandakapiwa naNatsano ndiye kuti kana akangodzokorora kupinda mubhawa zvekare vachauya vomurova pamberi pangu. Mukomanashi, is that a good enough promise yekuti ndirambe ndiine munhu uyu? Iye kuti ndiudzewo hama dzangu ari kuramba, ari kuti kana ukangoudza hama dzako iwewe neni tobva tatosiyana because chekugarira chaipo panenge pasisina. Mukomanashi, ndoitawo sei? Ndovanziridza here secret iyi kubva kuhama dzangu kuti mukadzi wangu aipinda mubhawa inini ndisingazvizivi, kana kuti ndozama kuumbiridza relationship yangu between inini nemudzimai wangu? Iye ndichigara naye pasi akangondiudza kuti ziva kuti ndakarara newe pasina kana protection, it was a sign yekuti ndaikuda. Vamwe varume vose vanoshandisa condom pandiri, iwewe ndiwe wega wandinopa pasina protection. Please help me out. Iyi ndiyo yanga iri confession yabva kune mwanakomana uyu. Vedare ngatimubatsireiwo mucomment section. Vadiwa vateereri, awa ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Ngatisanganei kune mamwe machannels edu ari pano paYouTube.